Failed by the rains last season, rural women are the most prone to the effects. Sarah Phineas Munemo, a woman in Zaka, Masvingo province, however, introduced a free-range chicken project to ease the scourge of hunger in the drought-stricken area. The project of over 20,000 chickens is expected to benefit at least 1,000 women through egg processing and meat consumption in the next 6 months. Kurudzira kugara kwakadzikama kwedzimhuri asi vanhukadzi vachishanda vasingashungurudzova nababa. Huku dzinonzi makukuku. The South African goods, they are very good layers. Nokarira mazai sereki dzakanaka panyama. Kana dzakura dzasvika papiriodhi yadzo yekuti dzaku 2.5 years, dzine weight iri between 4.6 to 6 kgs. This is the sample we are sampling in Masvingo province. Hey, Rangwa. Ndiri ward councillor wa ward 23 kuzaka. Ndinoita project ye huku idzi. Zvakaita kuti tive nehuku idzi ndi Mai Munemo. Vakauya neproject iyi tikasangana navo tikataura ndikawisikana. Saka ndo project yatiri kuita kuno kuward 23. Ndini ndiri kuitungamirira kuno. Zviri kunyatsokutaridza kuti zviri kufamba. Mrs. Matereke, a participant in the project, shows us how she feeds and breeds the kukuku chickens. The chickens also feed from worms bred from their droppings. Uye uno kuti kana nguva kana dzikangowana zvinenge zvadzizvinidzo ndogona ngodzira pane mishonga yechibhoyi. Zaka Rural District Council appreciates this woman-led project. The name that fed him is Mr. Majaura David Batrai, who is the CEO for Zaka RDC. So on behalf of council, I really do appreciate the initiatives which Ms. Munemo has taken in order also to bring Zaka to the limelight. The project has brought hope and relief to Zaka women in the face of drought.